Hi guys, welcome to Mfamba Nyore TV, where we bring you fresh gossips, fresh makua. Guys, Baba Harare vanyura pa Facebook pavo, vakati even watch iri wrong all the times, inotomboita all right kawani pazuva. Muprofita wenhema, ndewe nhema, hazwichinge, isanyeperane, ndo zvataurwa na Baba Harare. Musakanganwa kuti pane video yani ya prophet wedu. Panga na ive nema ava vanga vachitaura vachita se vachitanga vari kuprofesaya kuti achaita president ku Nigeria ndiani asi vanhu vazviramba vazokorwa mbuya nehanda vazviramba vadedzira kuti tudze zvemuno muZimbabwe tudze kuti ndiani achaita president kuno kwete kupi ku Nigeria uko vanga vachingoita zvaya zvekupfembera vanga vachita zvaya zvekuita se zvekupredicta zvatinoita kubhora kuti both team to score mumwe munawo yakati masho awe yakati shoko ramwari akasangana naro kupi uya anonzi panga naye mumwe munaka yakati makoti wenyika mumwe munakati our own very daughter in law pazhinjava mumwe munakati god bless you baba Harare makapawo pazhinjava butsu mumwe munakati apa hapana profeti ndewe matuzvi uyu mumwe munakati vanodyika zvema zvevapfupi nekureba mumwe munakati ndipo paunonzwa rimwe richiti profeti munondi motivata pakadai siyana inesu imimi musabvume kupusiswa napanga naye mumwe munakati rakagara ndakagara ndariona kuti iri ihure mai tiro aro ziprofeti panga naye mumwe munadezera kudaro mumwe munakati chokwadi baba Harare guava guava rimbofe rakachinja mumwe munakati good wezhira panga naye java uyu haasi profeti mwana wehure mumwe munakati our own very lasizwe mumwe munakati akati baba Harare haisi bitterness yemanama here makungotenderera mumwe munakati havana hombe ava baba Harare siyainai navo mumwe munakati well I have learnt kuti gift hainei ne character yako he might have a bad character but adori a prophet and a calling God does not take away sheep because of sin. Look at David. Mumwe munakati zvimwe zvacho zvakutoda kutomboongororwa njere. Mumwe munakati ini ndosaka ndichida kuzvinamatira ndega hangu izvi. Zvana papa vanopfeka dzechikadzi bodo. Mumwe munakati pazhinjava butsu iyo inoda vakasimba saCity Father. Kwete iwewe unowa nayo wanzwa here. Mumwe munakati uyu anoga anongoda kupfekedzwa matai mopisa mumwe munakati ava vakutopenga mumwe munakati prophet my foot so ndonyaya iripo guys vanhu vazviramba vadezera kuti hapana prophet vakadai uyu ari kutora machances ari kudya mari dzevanhu kuchechi ari kudya mari dzevanhu ari kubitsidzira vanhu kwese kwanofamba anongowana zvinhu zvekutaura zvinhu zvisirizvo saka vazukuru vambuya nanda vazviramba vadezera kuti iwe tudze nezvemuno muZimbabwe kwete kutudza nezvekuNigeria pawaita yainonzi gateswork nyango kuchikoro iriko nyango kumabhora kwatinotamba kana kuti kumalota iriko sebhora zvinonzi both team to score wagara unozviziya wega kuti kuNigeria kwagara kwangofanana nekuZimbabwe aya mapata aya kudhara kapinda kudhara ambofa kabuda anongosikira chiwina zvangofanana nekupredicta kuti ndaona ID yachiwina ndaona vanhu vachimhanyiswa ndaona vanhu vachipfurwa wozoti iwe profesi yakadaro hapana zvakadaro dzikama iwe panga naye thank you so much guys don't forget to subscribe to our channel I'm out.